Hello. Zvino zvamatanga kutotinyira tadzoka kuZimbabwe. Kuzoti patichauya. Matanga kutinyira izvezvi. Tisati tadzoka kuzoti patichauya. Kuzvikanza tichadzingwe. Tikanza tichadzidzokera kumusha munonyarira paya. Hanzi mimi mafamba muchiti. Vakaita 3 years vari kuSouth Africa. Zvino vakudzoka. Vachadzoka vasina kana chinhu. Muda kuti dzoke nechii chamuinacho imimi ikoko chamakachivha patakauya kuno chii. Ndakabva nei kuZimbabwe inini chamuda kuti ndidzoke ndaane chimwe chinhu kana kuti ndidzoke nacho. Chii chandakabva nacho ikoko? For your own information, isusu kudzingwa kana kusadzingwa, tiri kudzoka kuZimbabwe kuzovhota. Tagara tiri kudzoka kunyika yedu kuzovhota 2023. Tiri kungozovhota 2023. December ichichaya, tiri kuuya kuZimbabwe 2023, tobva tavhota. Saka zvina basa kuti handi tadzoka tinei, tanga tagara tichauya kuzovhota, tisina chatinacho. Ende mofanira kuziva kuti chii? Hatina kuuya kuSouth Africa isusu kuzotsvaga mabhizinesi ekudzoka nawo kuZimbabwe. Takauya kuzorarama better life, kushanda tichisa chikafu mudumbu, tichishanda tichisa chikafu mudumbu, tichishanda kwete kuzotenga magonyeti ba. Handi muri kushanda muri iwowo kana muri kushanda? Kana muitori naro basa racho, handi muri kushanda muri iwowo? Muchingodya ndizvo zvatongoitawo kuno. Chataingoda chete kungodyawo zviri nani. Taingoda kuti tidye zviri nani. Saka imimi ndosaka muchiona vanhu vakawanda vakauya kuno vaine vana varikutopinda zvikoro kuno kupozi vaida kuti vana vadzidze kune zvikorowo zviri nani vachidyawo chikafu chiri nani vachirarama better life kwete kuuya kuzotsvaga mabhizinesi ekudzoka nawo kuZimbabwe babodo. Mararamira muri kungoita ikoko muchirara muchimuka muchiinda kwamuri kuenda ndomumararamira tiri kungoita kunoku kwete kutsvaga mabhizimusi. Akakuudzai kuti munhu akaenda kuSouth Africa ada kudzoka aine gonyeti ndiani? Tiuya kuzovhota ende tira kutowana imimi matuva ahead maregista futi kuvhota poti zvinhu zvamusa mutaura muda kuti tuenda toya nacho chii chamuda kuti ndiye nacho iwoo. Makanzwa kuti kuSouth Africa kunongotengwa magoyo kunongodzokwa nezvinhu. Vanhu vanoita mabhizinesi kuSouth Africa vamunoti vadzoka nezvinhu ndevaya vaya vanouya vachitenga madays 2-3 weeks vachihodha vachitengesa vachidzoka ikoko kwete kuti ndaita 2 years 3 years ndi kuSouth Africa mutatsa ndidzoke nechii muda kuti ndiye nei? Usati nyaudze mazviwa. Register to vote. Register to vote. Fuck off. Register to vote.